Milan Records, baby. Ndayedza kuvaudza kuvaonesa asi havaudzike, saka ndongoti vasarasike nekuti inini ndeobitimike tinimikaire adi angel lofwa adimike ndichiti mirai mune kuti ndikatsamwa hatiputike mune kuti havapatsike ende havapaite saka mira une ndivakike obi dimike mikaire michael dimike ndichiti zita rangu rakanyorwa mubhuku harichadzimike ndichiti akatemba baba vake ing'anga zvekuti vanonzi ejike achitomira pamberi pepfuti achifunga kuti ashutike obi timike mikaire havavhunike kirozi dzika asi kirozi dzaramba dzidzike saka tongoti kati tisvike iwe information natipatailike nekuti hatikanike hazviwanikwe iwe ndichitotaura vatokwira kabhazi rekukwekwe vamwe vachida kuti vasekwe vachatoita kunzi vabhekerwe muovheni kunge chimoto iwe apa mabva mangu ndifungidzawo babatoto nefemeli yaizikatouto ndichiti inini handina godo ndotibodo nekuti chinono vamwe vaye vakahaita mafeelings asi iko zvino azofumuka tazoboka kudzokono because vajera kungo aina vachibva vangoitirwa mukono vachibuditsira vanhu mapanga nembezo netsono nekuti vanozviti vanobvisa muono ndichiti milani paklani dola inini handichade kunzwa nemunhu anozviti kudhanzi ndiye number 1 asirini inini zikinyi vemunyusku kinyi vekukufu kinyi vanorova mabhutsu nemakumfu kunzumu vanhu vakatensa vamwe vachinatirwa nerege kuita kunge pumpum vachitoridza mandhandi achirira mahadgu achirira kuti pumpum squati polisi uvaudze kuti hazvisi inini ndinoti madinga ndova ndinotanga nekuponya muchitokisi ndobva ndanopindira chaji ofisa rakumisa kwere iyo yakamira nekuti teketiri vameke tiri padhuze nekuyimba imimi munenge muri padhuze nekuzvimba ndizviti tikaenda musango kubuda nebhemba nembwa toenda kunovhima ndire muone kuti pamunenge muchidzima cheke chichibaka chichiti obi dimike mikaire mike dimike uyo zita rake rakanyorwa mubhuku harichadzimike